inawe kuti mumwe akabva pamba akaenda kwaakaenda. Time yaakadzoka baba vakamugamuchira zvakanaka, but hazvina kufadzawo the elder brother anga ari pamba, nekuda kwekuti une news dzaakanzwa, une zvaakanzwa vanhu vachitaura pamusoro pehama yake yanga yambobva pamba ikasuduruka. He lived a life yairwadza, yaibohwa, inosemesa, but baba ndokubva vamupa a special welcome. Baba rinototi vakamupfekedza a new garment. Baba vakamuwanira nyasha, vakauraya nemombe, a fat calf, vakauraya mombe, pakaitwa mabiko, vanhu vakafara. But chiri kufadza baba ichi hachisi kufadza the other brother, nekuda kwekuti une zvaanofunga pamusoro pehama yake kana kuti pemunin'ina wake. So the battle of the brothers is the lifestyle yatinayo mukurarama mukunamata, kuti tine vamwe vanoti vakatarisa vamwe vane zvavanofunga uye vane majudgments avanogona kuita pass on, nokuti ivo vanenge vari right than vamwe vavo. But voda kutadzisa the opportunity of the door, nekuti vamwe vagone kuponeswa kana kuti kubatsirika. Ukatarisa panguva yaNoah, Noah apedza kuvaka the ark, Bible rinototi iyo Mwari pachavo is the one who closed the door. Noah was instructed to construct, but apedza kuvaka Mwari ndo vakavhara mukova. Uye ukazvitarisa the measurements were given from heaven, which means the size of the door raigona kuita fit a giraffe, raigona kuita fit an elephant, nekungodawo kwekuti Mwari vane hanya nezvinhu izvi. But hakuna vanhu vakamira vakabatsirana naNoah to construct. So chinhu chinogona kubohwa mupfungwa dzevamwe, especially mupfungwa yacho yaNoah. Let's be real, tiende kubhuku yaJona, uchaona kuti Jona was not happy nekubatsirwa kwakaitwa vanhu naMwari muguta reNinevha. Why? Nekuda kwekuti chaimupa kuramba-ramba akatsanangura akati, ndinozviziva kuti muri Mwari ane mwoyo murefu, ane hanya naupenyu hwevanhu. Sandaizviziva kuti ndikauya kuno, you will save these people. Hama dzangu, chinonzi vhangeri, the gospel, nyasha dzaMwari dzinongonakidza bedza ari kudziitirwa. Dzimwe nguva sometimes dzinogona kubohwa kuititeta vanhu vari kudziitirwa kana iye achiona sekunge right deserve a punishment or something else. The door or the room yekuti munhu aponeswe is still open. Hazvinei kuti vamwe vanofunga sei, but nyaya ndeyekuti tinofanirwa kutsvaka uye nekuzivawo kufunga kwaMwari, kuti Mwari vanofunga sei pamusoro pemunhu kana achinge akundikana. Bible robva rati we all fall short of the glory of God. Tese takadonha kubva pakubwinya kwenyasha dzaMwari, asi Mwari nehanya nenyasha dzavo ndokubva vatipa Jesu kuti ani nani anotenda. So panoti ani nani panoqualifya anyone kana atenda. Tinotenda kuti Jesu ari kudzoka, but izwi rekuti kudzoka rinoreva kuti munhu anenge akambouya. So we are under the phase yezvaakainga. Zoreva kuti tikagona kutaura zvaakainga uye nekuzviziva, we can be saved. But uchaona kuti vanogona kubviswa nauye zvaakainga zvacho, pongosara paine warning yekuti ari kudzoka zvakare. So munhu haasi kuzotendeuka nokuti Jesu achadzoka. Munhu anofanirwa kutendeuka nokuti Jesu wakambouya, nokuti paakauya ndopaakauya kuzopa vanhu salvation. Paakauya ndopaakaunza ruponeso. So nauye kuti ari kudzoka, ei matendeuka, muri kunonoka. Iyoyo inenge yava warning, haisisiri part of the gospel. What is the gospel? The gospel is the good news of Christ to save humankind. Vangeli nauya kanaka. So nauya kanaka kumbava ndeyekuti kudi, this is the time and the door is still open. Nauya kanaka kuchifera ndeyekuti kudi, this is the time and the room is still open. Nauya kanaka kutsotsi ndeyekuti kudi, this is the time and the room is still open. Unogona kusadiwa kana kusagamuchirwa neimwe church, but I stand here to preach the gospel. Iye wacho anokuda ndiye aita kuti nditaure nevamasikati anhasi. Anokuda Mwari despite kuti vanhu havakude, havakufarire,
vane zvavanoona nekunongedzera zvaunoita zvinonyangadza, but haugone kuzvikunda negood thinking. Sin is a spiritual driven thing. Inokundwa bedzi when you surrender unto him, author and finisher of our faith, and that is Jesus. So human mindset, human judgment, matongere vanhu nemaonera avanoita zvino handiwo maonera anoitwa naMwari paanoona vanhu uye nezvinhu. So the elder brother wa prodigal son, he was not happy kuti mumwe akadzoka. Why? Ane report yaainayo concerning the lifestyle yakararama mumwe wake inopohwa inonyangadza. But chirikumupohwa nekunyanyomurwadza is the reception yaari kupihwa nababa. Haasi kufara kuti mumwe adzoka, ari kuda kuti baba vafunge saiye kuti aiwa baba munhu ane zvaakaita mbebva muzvizive, ndokubva apresenta record to the father. Baba ndokubva atara mazwi ari kingdom minded anoti kuti he was dead and now he is alive. Anga akafa asi iko zvino akurarama, which means every report yauri kupresenta to the father uri kupresenta a report of a dead man. Right. Kureva kuti that report haisi valid. Why? Kana baba vati uyu anga akafa but adzoka he was lost and now he is found. Kureva kuti museason yaanga ari lost, every report yauchaunza haisi valid against you. Let's take advantage and respect this opportunity. Yakuti the door is still open and God is so happy to welcome you. Zvinogona kusafadza shamwari kana hama kana dzimwe church kana vamwe vanhu, but chandinoziva ndechekuti iye paakaenda paCalvary aincluda inini newe, aitoziva zvatinoita nezvatichaita. So this is the time and the opportunity yokuti we take advantage of the time. I need to read the line inondiitira zvakanaka concerning this text. Hapo rinoti baba vakamuona achiri kure. Reva kuti achiri kure ikoko asiri kuziva kuti baba vanondida vari kundiona. That was the good news. The father is already seeing the boy coming. Kureva kuti God is seeing you on your way to him. But ichi chavanotyira chandandiverenge pano Luke 15. When the father saw him from a distance, baba vakamuona achiri kure, vakamhanya. Kumhanya kwababa, that's a picture yekuti pane chinhu chaasiri kufarira kuti chitange chasangana nemukomanawo. Chipi? The other brother. Luke 15 verse 20. And he arose and came to his father. But while he was still a long way off, his father saw him, felt compassion, and ran, and embraced him, and kissed him. Baba vakamhanya vachimhanyira mukomana. Sei baba vari kumhanya? He knows kuti ndikanonoka kuona naye kusangana naye, there is somebody ane evil report anogona kumudzivisa, anogona kumuudza. The other mind isiyo pfungwa yababa akatadza kupinda mumba. There was no need for the father to run if the boy was in the right path. Akananga pamba. Vachakaita kuti baba vanzi kuti ndofanirwa kumhanya. Baba vaitoziva pfungwa yemumwe akasara pamba kuti is so judgmental. Ane utongi huri maari. Haagone kugamuchira munhu nokuti asiri akabereka munhu. Uyu mumwe mukoma hake, but mwana uyu haasi mwana wake. So relationship iripo ya baba nemwana is because of the blood. That's why mukomana paakadzoka akataura mazwi ari negative. Anoti kuna baba, musanditore semwana ndakakutadzirai, but munditore semuranda. Hazvigone kuti munhu ave muranda. Why? Nokuti chakaita kuti ave mwana yanga isiri good character, but inyaya yekuti anga akaberekwa nababa ivavo. So sonship is because of the blood. So character
will not change the sonship issue. So the devil always whisper munzerete wazhinji kuti hausisiri mwana waMwari, Mwari havachakula, havakugamuchire. Zvokuti paunouya uchinamata, unouya une munamato mindset ya servant, yet you are still a son, but you are sin conscious to an extent yekuti unotoita kuti baba vasakubata zvakanaka iwewe nyangwe ivo vachida kukubata zvakanaka. Anoti kuti baba usanditore semwana, kwake kusada kuva mwana here, anoda kuva mwana, anoziva value yekukosha yekuva mwana womudharawo. But he said, he was now sin conscious. Chivi maari changa chakumparidzira kuti you are not a good person. The Father will not handle you better. All right. So ukasaparidzirwa vhangeri raKristu wakaipa anoparidzawo rake, ukasanzwa kutaura kwaMwari, unonzwa kutaura kwemamiriro ezvinhu, unonzwa kutaura kwepfungwa dzevanhu, unonzwa kutaura kwechivi chiri kurarama munyama yako. Fani paunozvidisqualifya nethinking yako kana nemanziro wakaita vamwe vachitaura kana nemafungiro anoita vamwe. Yet chinokuqualifyisa beti when you read the word. Baba rangu robva rati faith comes by hearing and hearing by the word of God, which means you need to hear more the word so that you can know your right identity. Sin haikuite a servant. Sin inokuita kuti uwe nemafungiro ari negative. Iwo baba vachikuita as a son, because hauchagona kuita see through the blood, wakuita see through the character. Truly this guy akaita zvakaipa, his character was not okay, but in chinchike paari he remains a son. Why? Because the sonship is because of the blood. So information iyoyo izvo zvazvitora kupi zvokuti baba usanditore semwana. He was now sin conscious, ane mafungiro akaputirwa neupenyu hwaararama nezvaaita. The devil hates it. That's why uchiona kuti paanouya netemptation kuna Jesu anotaura achiti kana uri mwana waMwari. Why that statement? Anoziva kuti when I destroy your understanding, your relationship, then your prayer life and everything will be ruined. I'll repeat. And chinoita kuti paanouya kuna Jesu oti kana uri mwana waMwari, if you are the son of God, say achitanga nestatement iyoyo ari kuda kucheka kuti do you still know your identity? After 40 days of fasting and praying, uri hungry, do you still believe that you are a child of God? Saka uchiona kuti zvinhu zvikaoma, pfungwa iyoyo inotomborina mauri kuti Mwari handide, handifunga kuti Mwari achiri kundifarira, handifunga kuti anonzwa munamato wangu ona kuti anondida. Why? Challenges they also preach. But my challenges anoparidza a message yekuti mudaute sonship. Why? Because when you have identity crisis, your prayer life changes. Haunamate, hauzvitreate semwana waMwari, haunamate semwana waMwari, unenge wakunamata as a beggar, as a servant, ari kutsvaga kudiwa naMwari. Yet the truth is God loves you. I'll give you this understanding. Icho chakaita kuti mukomana ari kure afunge kudzokera kumba, kureva kuti mukati make makadyarwa this understanding yekuti hachikuna chinodarika kumba kwedu. Saka uchiona kana wakaipa kakunyepera kuti Mwari hakude, chinokukipa uchiramba uchitsvaga kunamata nekudzoka kuchechi kuziva kuti hakuna plan B, Mwari ndiye Mwari, ende hakuna mumwe anganamatwa, ende ndiye ega anogona kusolva nyaya dzangu. Amen. One day ndakazoma munhu achitaura zvikati handidi kunyengedza Mwari, ndichauya kuchechi kana ndaa right, handidi zvokuvhara Mwari, ndikuita sirizvo kuti ndiende kuchechi hazviite. That kind of thinking iri corrupted nesin. Chinoita kuti uwe iwe uri munyangadzi kutenda kuti iye ane power to change you. Chinoita kuti usauye iwe wanyangadza, the devil wants to keep you there. Because he knows kuti haugone kuzvinatsa. Saka the more yaunobhilivha kuti pandichaita right ndichaenda, he knows kuti hakuna kwauchaenda nokuti hapana paunozviita right. Chinoita munhu right ndiJesu. Good thinking haigone kukunda sinful nature iri mauri.
wesa nita chakaipa achide sechi chitika chine simbare mweya unopusha kuturara meupenyu. All right. Sagana nimba version zote Yesu church alifari iya atopina mfano kuzoba sagana nechifeyo kuti Yesu ure anokuti ndokusungisa kundituka kundishauta yetu ndo zvaatoya kuzoita wai mahari amune kama kakonscious kakamind kanomuudza kuti this thing is not good boko kana chakaipa kokuchiregera chakaipa ugone kuchiregera chakaipa unoregereswa nesimba raMwari kana wasarenda kwariri. Amen. That's why a lot of people kuchecha wasikuya kunamata nekuya kwekuti kuna akanyepera kuti usanyepere Mwari kugara kana wa right wozoenda kuchecha kuuye vanhu vari right kunouya vanhu vanotenda simba raMwari rinovaita right. Chechi yakafana nechipatara. Hauendi kuchipatara nokuti uri right, unoenda nokuti uri kurwara. Chinokuchipa kuenda kutenda kuti ikoko ndinobatsirika. So ukaziva kuti Mwari ndiye mubatsiri ndiye anokushandura nokukuchinja, there is no need to stay there. Uchiti kana nda right ndichaenda, handidi kunyengedza Mwari. Vanhu vose vari kumachechi vari kunyengedza Mwari. Wese ari kuita chakaipa akuramba achienda kuchechi, she or he is doing good. Why? Kuna kuti mahari anotoziva kuti ndega handikwanise, asi angaite kuti ndikwanise ndiye Mwari wacho. Saka hapana pane kuzoregera kuenda kwaari. So ndakauya nemhari dzandiri kuti the special welcome for you. Come to him. No matter chii chiri kuitika. Why? Because hakuna good thinking in a human effort inoita kuti uye right. We all fall short of the glory of God. But the solution ndiani? Ndiye Kristu andiri kushumira. So babanzi wakamona mukomana achiuya, wakamhanya kwaari, vakamumbundira, vakamuchoda, vakauya naye mumba, vakamupa hembe nyowani, vakamupa bhutsu, vakamupfekedza ringi, vakauraya mombe. Hazvina kuitira zvakanaka mumwe wacho anga ari pamba. Wai? Kune mafungiro evana pogoita mafungiro ababa. Sa problem yako ndeyekuti unorarama mumafungiro evana. Vana ndanani? Imwe chechi, mwe mufundisi, mwe munhu. Zvaanofunga, zvaanojaja ndo zvawakaona kuti zviri right. Yetu ukaziva pfungwa yaMwari, dati nyasha dzinonakidza ari kudziitirwa, dzinopohwa vanhu vari kuona munhu achizviitirwa kana vane judgement nezvavanofunga against such a person. Baba ndo zvakavapa kumhanya. Vanomhanyirei? Vanozva ndikanonoka kusangana naye akaonekwa nemukoma wake ari pano, mukoma wake ane bad report yeufewa, akaita nemadyiro akaita mari nyika iri kure. Saka akaonana namukoma anogona kupiwa vhangeri risiriro, nyangwe mukoma ari wepamba. Ndo danger yevanhu vari muchechi vane vhangeri risiriro, vhangeri revakoma vepamba risingazive the mind of the Father. Unoziva kuti munhu ari musin today he can still be saved akaparidzirwa. Yeah. Zvokuti iwo kana wese judgment kuti haite kudenga uyo ane zvivi akazodai. Munhu mupenyu ane mukana. Vanotaura Shona vanoti seka urema wafa, which means a dead person ndiye ane mukana wekuita izvozvo. But kana ari mupenyu ane opportunity to be saved. Imagine Paul aimbova so akararama life yainyangadza denga, but at the end he became an apostle. But as long munhu ari alive, haasekwe, haachinyirwe, haajajwe, kunzi kudenga haende, because anogona kutoenda nenyasha. Imagine mbavha iri pacross, pa last minute, pa point of death, yakanzi naJesu zvirokwazvo ndinoti kwauri ndichange ndiinewe muparadiso. Kureva kuti kumashure kweso hakuna here machechi akamboparidzira tsotsini, hakuna vanhu vakataura here zviri negative against tsotsini. Variko, but chii chakaitika pa last point nokuti anga asati afa, but at the point of death you are saved. Kwarira vhangeri ramukoma. Vakoma vane zvavanofunga kana vari pamba. Mwari vakatirega ndimhanye, baba vakamhanya. Zvanzi the father saw the boy coming and he began to run. Why running? He is afraid of the brother. He knows that the brother does not think like me. Danger iripo pakurarama mukunamata. Vanhu vari kuchechi, vanhu vane zvigaro, vanhu vane mapositions, nevanhu vane matitles, but vasiri kuziva the mind of the Father concerning your life. Yeah. Ai Mwari vakamhanyawo muupenyu hwako.
wagone kuwaijeka dzimwe nyaya dzida kupresentwa pamberi pelife pako. Kuna information yekuti kasa present kwauri at first ichatanga kuweyo ichakura ndoyo uchararama nayo iri maringe kufunga kwevanhu. Mwari uri hanya une nyasha naupenyu hwemunhu wese. Munhu wese ane mukana wekuponeswa. Ndati second coming simply means akatombouya. Saka yekuti Jesu achadzoka ndechokwadi, but munhu anonzi achadzoka munhu akambouya. Saka tiri mufezi yekutaura zvaakamboinga pekutanga. Judgement zvinosanganikwa nazvo after munhu apiwa vhangeri rezvakambofambirwa at first. Pekutanga akaingei kuti ani nani anotenda Mwari aregere kufa ave neupenyu usingaperi. No first coming. Second coming ya judgment. I judgment iri kuenda papi pane munhu akaramba chakaitirwa first coming. So Satani unokunyepera, unokuzevenzera manje kuti hausanyengedze Mwari. Ndozvauri kuita izvi. Unoda kuenda kuchechi mbomira svika wapo. Ndakanzwa munhu achitaura kuti handidi kunyengedza Mwari. Gamba haudi kunyengedza Mwari, but uri kuzvinyengedza. As long uri musini uchiti ndikazvaita right ndopa ndichaenda kuchechi, uri kuzvinyengedza. Hakuna munhu anozviita right. Ukaona kunge waita right unenge usina, unenge wambomira zvawaita nekuda kwezvimwe zvikonzero. Chikonzero beti chinoita kuti uregere zvakaipa ndiJesu, but pamwe pacho unombomira kuzviita nekuda kwekuti dzimwe nguva zvekuitisa hapana. Let's be real. Kukecha kunoda mari, kudhakwa kunoda mari, kuva nehasha uchiita fight kunoda power. So izvozvo kana zvisipo unofunza kuti hauite. Gamba uri munhu asina zvokuitisa, ukapiwa exposure wasvika pane mukana wazvo, uchaona kuti you are worse. Saka ukazvinyengedza wega kuti izvo handiite ndiri munhu aripo, usina exposure yekwezvikwanisiro zvacho, uchaona kuti panoitika zvikwanisiro you can do the same sezvaita amwe. Saka chii chingaitwa nemunhu kuti aponeswe? Kudzoka kuna baba kwete kuna mukoma. Luke 15:17. The father saw him coming and he began to run. Baba vanomhanyirei? Vadii kuti anosvika hake kwaabva kureka kune imwe nyika adzoka pamba. Baba vadii kuti bheta mukomana uya regai asvike pamba. Vakaziva kuti pamba pacho ndopari more dangerous when he is close to the house. Why? Nokuti pane mukoma wacho ari kumunda ane ripoti yemufana kuti akanodya mari nemahure nyika iri kure. Saka akambosangana namukoma asina kubvira asangana namudhara, anogona kurohwa nevhangeri ramukoma. Mukoma akatomunyepera kuti baba hasi happy newe, nyaya yako kune yakasvika. Tine vanhu vakapiwa an evil report nemabrothers. What are mabrothers? Ndaanani? Some of the preachers who still close the door for others to be saved. Baba munhu ari kutadza ane mukana wokuponeswa as long achinzwa vhangeri nekurigamuchira. Munhu kana ari mupenyu haajajwe, because hauzive a minute after that or an hour after that kuti anoitei, anosangana naye. Bavha iri pamuchinjikwa yakanzi ndiri kuenda newe paradiso. At the point of death the thief was saved, but kwese kwaitwa makuruseda airamba, kwese kwaiparidzwa airamba, but at the point of death he was saved. Akazviziva ndiani kuti shasha rikuenda kuparadiso? Only the few. The rest yecommunity yese yaiti matsotsa ayafa ari kuenda kugehena. Why? Havana kuziva kuti kana munhu asati afa ari papoint of death akatoita sarudzo yacho, grace is sufficient. Amen. Beware of the brother who knows your story but who does not know the mind of the father. Because uyaiziva story yemufano akati baba yamaita is right, mamurayira mombe mukamitira zvakawanda, iye akabva pano nepfuma akanodya nezvipfero ari kunyika iri kure. Why are you treating him so good? Aida kuti baba vafunge saiye. Why? Because aibhowekana nezviri kuitirwa munhu nababa. Nyasha dzinobhohwa vari kuona, dzinonakidza ari kudziitirwa. Saka uchiona as a preacher unofanira kuti Mwari akubatsire to preach grace. Why? Because dzichiri valid even kumunhu wawakamaka. Akakubira akatendeuka nhasi munonodhumana kudenga netsotsi rako. Akakuvhara akatendeuka nhasi muri kunosangana ikoko.
ndokungopohwa chete kunoita. Saka Jona akaita nharo. Ninivha yaponeswa. Jona akati Mwari ndiurayei, ndaizviziva kuti mune mwoyo murefu uda kubatsira vanhu ava. So kutsika kwaJona ku-understand the grace concerning the seat of Nineveh. Saka zvinotoda kuti Mwari atibatsire sevashumiri tigone kuparidza nyasha kuvanhu vari kutikanya, kuvanhu vari kutiita rafu. Why? Because they can still be saved. Amen. Inonzi gospel i-first coming, second coming yake chi i-warning kuti ari kudzoka tendeukai ya-warning. Kudzoka ivhangeri munhu akambouya, saka paakauya akainga isusu kuti tiqualify. So first coming, no gospel. Second coming, that's a warning. So the gospel is still valid today. Take advantage of the time and the opportunity to be saved. But it's a to save the mindset. Mukomana akajudge by ega akamuzijaja ega. Janzi baba msanditore semwana. God bless you, my brother. God bless you. It's all right. God bless you. Baba msanditore semwana. Baba ndo zvavataura ndo zvaafunga nekuda kwechi, nekuda kweupenyu hwararama ari nyika iri kure. Personal judgement i-error. Hazviiti hama dzangu kuti waenda parotonero pakota wapedza kutaurwa mhosva dzako wosimudza ruoko majority oti chi oti ashuwa ndakakanya ndipei 50 days. Hautonge nyaya yako, unotongwa nyaya yako. Why? Because pakuzvitonga unogona kuwedzera makore asiri paconstitution nekuda kwekuti wangobhuikana nezvawaita. Saka chiona kune nyaya yekuti munhu anofanirwa kuti sorry, but otadza kuti sorry ozviuraya. Kune matongero ekuti unogona kupfuririra kana kuderedza. So the right standard yezvinhu zvese is the word of God. Kuti Mwari vanoti kudii? Kwede kuti tsano wacho andakanya kana chechi yacho haisi kundigamuchira, haisi kufara. I'll give an example. Munhu aida kupinda muchechi kuchiti paonaiti manero. Saka aishuta 40 kana ubva akanda mudzanga pasi kwakutsika. Akuda kupinda mandimba kumazuva kuchechi kune monya. Hakuna ngirozi chete, kune magiant. Akambata zvangu kuda kuvhiringa chechi mamuchitoshuta 40 panzava. Vari in the midst yekunetsana kudaro. Mukati ndobva mashedzero wa prayer. The Lord's prayer. Ndobva pabatwa a line. Inoti mutiregererewo zvatinokutadzirai. Nevari mukati. Ari panze ari kunzi watadza upinde. Vari mukati vatopinda vatadza kudhara vari kutokumbira regerero mukati. So ari padoor ndiye akazokwenya monya kuti uri kutosvikarwa mukati ro. Omwe enda kutoregererwa mukati. Why? Because uri kuti ndatadza handipinde. Kamba vari mukati vari kuti tiregerere zvatinokutadzirai. Havanotokanya vari mukati. Saka kune vanogona kudzivisa vamwe vari kukanya kuti vasaregererwawo futi. So kune personal judgment. Uye nekutsvaga mafungiro evanhu kuti vanoti kudii. Mukomana aigara pamba nababa, which means akataura newe unogona kufunza kuti ndopfungwa yababa, ndozvaanoswera nababa. Gamba hazvisirizvo. Blind Bartimaeus paakanzi nevanhu nyarara, chakaita kuti aregere kunyarara, ane chaakasenza kuti vanhu vari kufamba naJesu but havana kutumwa. So pane time yekuti munhu anotaura zvaanofunga kwete zvaatumwa, but unogona kungowirirana nazvo nokuti ari pedyo newacho waunotenda. Jesu haana kutanga atuma vanhu kuna blind Bartimaeus. Vanhu vakatumwa panumber 2. Nokuti pakutanga vakaenda vakati nyarara and he cried out more. Jesu ndokubva azovatuma. Vaenda vakati cheer up, he is calling you. Sei per second Jesu agona kuvatuma uye Bartimaeus akaziva kuti vatumwa. Pavakatumwa havana kutanga nevhangeri rekuti nyarara. Vakatanga rekuti fara, cheer up, he is calling you. Cheer up, that's a picture of good news to the blind man. Ukaziva chinonzi good news, unogona kunzvera kuti iri vhangeri ramukoma risina mudhara. Baba vakamhanya. Why? Nokuti baba vakasamhanya, kune vakoma vane imwe message. Ndeve baba, vanoswera nababa, but vane mafungiro avo kwete ababa. So kune judgment inobva kuvanhu isingabve kuna Mwari. But nokuti hauzive pfungwa yaMwari, unowirira nezvataura vanhu. Bhaibheri rangu rinoti your mind must be renewed by the word.
pfungwa dzenyu ngadzivandudzwe neivhangeri. Kuya kuti tikashaiwa ivhangeri yaKristu mupfungwa dzedu, pane imwe pfungwa inogona kutirwisa tikatadza kuponeswa munguva yekuponeswa. I'll give you an example. Kumushaoko vanhu vanodzinga shiri mumunda dzisadye nedzimwe mhuka vanogadzira chimunhu chewaya chinopfeka hovhorosi. Look at the picture. Chakatodai kana chakamira chakadai. Ari kudzinga mhuka mumunda munhu asara kumba kwete chiri mumunda. But sai achitrasta maresults kuti chinhu chisingafambe anoziva pfungwa yemhuka kuti mhuka haifunge semunhu. So bato iyi haisi yekuti tiri kudzingwa. Bato ndeyekuti munofunga kusvika pato kuti muzvidzinge mega. Because pakaita zvinofunga nekuziva kuti chinhu chatifambe tinotosvika tikadya mumunda mamu tikapedza. Dzikatomhara pamusoro pechinhu chiri mumunda tikatodya chibage chiri pamusoro ipapa. But nokuti hatifunge zvekudaro. So panogona kuita mumwe munhu anoenda kune shiri dziri musaiti memunda dziri kutadza kupinda oti ndatumwa kuzokubatsirai ndipei ma20 munodya manje manje. Hapana zvachinoita, pane zvachanodeclare mukatimo. Shiri dzobvisa ma20 munhu opinda mumunda oti right now stop, pindai. Shiri dzodya dzoti shasha vane power, taitirwa deliverance akomana. Achina kana kuti vachafamba nokuti muchinda ataura. Gamba ivi nasina kutaura achifambe. The level of thinking yenyu ndo yaita kuti murohwe masystems ese, especially homwe. Tine zvinhu vanhu zvavari kuti vari kubatsirwa. Gamba vakabatsirwa kare naKristu inyaya kuti havazvizive. Saka Mwari achiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. Unaona kuti vaparadzirwa kuchechi kwacho namukoma. Mukoma anogara pamba haaende kwaunoita zvinonyangata. But kana wakudzoka muzara akakuona anomhanya. Why? Kuda kuti baba anoziva the mind of the elder brother akasara pamba kuti akangonditangira kusangana nemufana uyu mumba hamupindiki. Uchazviona kuti tine vanhu vasiri kunamata nhasi nekuda kwekuti kune munhu akaparidza mamwe maparidziro. Tine vanhu vasiri kunamata izvezvi vakungopinda chechi nokuti kunamata nekupinda chechi zvakati siyanei. Nekuda kwekuti kune maparidzirwo avakaitwa. Inzwa, ukaudzwa kuipa kweimwe chechi nekuipa kweimwe mufundisi wobva wati ishuwa ikoko handichaenda ndaakupinda kuno, hauna kutendeuka wajoina organization inokufadza. Kunonzi kutendeuka ndiJesu anopinda mauri anokupa simba rekusiya zvakaipa. Kurati kuzojoina chechi second phase, kujoiniwa naiye kuti uye chechi yake is the first phase. Nokuti shoko rinoti miviri yedu itemberi yaJehovha. Yeah. So tine vanhu vekuti akaudzwa kuti prophet ndingakaipa pastor ndinga even akatoipa iro harisi vhangeri zviziviso. Nemuchingoziviswawo zvenyu ningitsotsi ningasirai kunenge maenda kunodzwa zviziviso. But chinonzi gospel basa rakabatwa paCalvary rinokuponesa. Hauponeswe nokuti ninganza anoba waseka zvikapera. Your life needs to change. Anochinja upenyu hwako ndiani? NdiJesu. Akamboenda kubhora mumwe musi wanga wakauya timu yekuDRC yaitamba neCaps. Itipi Mazembe yaitamba neCaps. Masapota anga akazara stadium yese. Ndikanetseka kuti Caps yane masapota anguzaza stadium yese sei. Ndikazodiscover kuti ayo mamwe acho ndeDynamos mamwe ndeHighlanders inyaya yekuti vabatana pacommon enemy yekunze. Saka zvino kuti vanhu ava ndeveCaps zvinoreva kuti mangowirirana pacommon enemy. Saka pane nguva yekuti pakatukwa mumwe mufundisi unofara kwete nekuti zvinokuponesa zvinokubatsira, but inyaya yekuti wawana munhu anokutukira munhu wako wakamaka. Uchazviona dheri achamira kutuka munhu iyeyo unyazonoti sasha iparidze. Pane pandaifara pesa wozi paitukwa mwazha rori paitukwa babagutsi paitukwa makandiwa, saka ndechifara. But pakazoparidzwa Jesu mufaro wako unodzikira. So why? Because hauna kutendeuka, wakajoina kucelebrate common enemy. Munhu haite supporter weCaps nokuti angoenda Caps chitamba neTP Mazembe oti kepekepe bhora. Ana TP Mazembe yaenda yakutamba muligre muno tokuona wakapfeka green.
So pani nguwa yekuti muri kucelebrate a common enemy and you think you are on one side. So generation yedu makore atawa na wakawanda wapinda church kuna matawa sati. Why bochinoita kuti munhu ana mate kuparidzirwa Kristu wotenda mari woponeswa wa mwana wa Mwari. Amen. Zvekuti ndingakaipa ndingakazodai ilevhodi inyaya dzamukoma. Prodigal son inyaya yemabrothers too. Pana akaenda akanodya mari nemahuri akadzoka. Pana asina kubvira aita izvozvo. Aityirwa nababa kuti akaona nemuwe wake mumba mupindiki. That's why Bible rati baba pavakamuona achiuya vakamhanya. Vaimhanyirei vazvati katononoka akasangana nablaza kaipa mumba mupindike. Kune vanhu vari right but vasingazive pfungwa yaMwari. Beware of good people who are not godly. The brothers battle yavo pamba inogadziriswa nepesi yababa. Baba vakasamhanya vakomana vakasangana pana chakanaka. Tiri kurarama mazuva ehondo dzevakoma. Yakati haina mata haisi serious ava vazivi Mwari. Indakurira kuzayoja so. So mukurerwa kwedu nevabereki vedu unenge uchiudzwa so. Kuti mwana wangu chechi yedu ndo chechi ndoina Mwari. Vamwe vesa speciality iyi havana matenda hakuna Mwari. Handina kubvira ndazvinzwa muBhaibheri. Ndakazvinzwa kuvabereki. Whether vari under the influence of the Holy Spirit kana kuti common thinking yavo handina kuziva semwana. Ndakura ndopandakazoona kuti mune vhesi inonzi muSamaria akanaka. Yet Samaritans were treated as dogs. NemaJews. Samaritans were treated as dogs NemaJews. Saka kwaitwa nemuturo wokuti muSamaria nemaJudha adyidzane. But Jesus knows that there is a good Samaritan. Which means munhu anogona kuita good kuna Mwari but asingapinde chechi yenyu. Bvunza Elijah. Elijah akambobatwa nemweya wepride akati Mwari ndini ndega muprofita wenyu ndasara. Haana kubvira abvunza Mwari kuti tiri vangani. Akangoona kuti paMount Carmel ndiri ndega ndiri kumiramira. So I'm the only one left. Mwari wakati aiwa Obedhaya ari kufidha vamwe. 100 of them vari mumapako. Vari kupiwa mvura nechingwa naObedhaya. They were the prophets as well. But vasiri kufamba naElijah. But pfungwa Elijah ndeyekuti kana munhu asiri kufamba neni, he's not a prophet. Nauye kunamata Mwari, nauye kingdom. The kingdom is more than a church. Umambo waMwari unodarika denomination. Tinaona nepfungwa kuti kana munhu asingapindi chechi yedu asi serious. Haana mate kana kudenga kwacho haende. That's a lie. Mwari unoita vanhu vake. Mwari unoita vanhu vake vamusiri kuziva ende musiri kuzivana. That's why the Lord is prayer. Tichinzi tinoti baba vedu vari kudenga. Our Father. Panoti our panoreva kuti vedu nani nevamwe. Vekupi ameno. Our Father, not my father. Which means he's a God of a bigger family. So kana une church mindset, uri corrupted net denomination. Unogona usaona vamwe sevasingana mate Mwari. Nokuti wakatorerwa wakatoudzwa kuti dzimwe church hatisi serious. Yedu chete ndio inonamata. To tell you the truth, Mwari apinde church. Machurch ndio anoita zvaMwari, Mwari aite zvechurch. Miviri yedu itemberi yaJehovha. Kureva kuti Mwari unogona kuita munhu kuchechi yawakamaka stereki ndokwaanenge ane vanhu vake iko. Dai zvaibvunzika kuti Mwari chechi yaufa hazvibvunzike. Yekunamata Mwari yakavigwa kusvika palevel iyoyo yekuti chinhu chiri so personal. Jesu ari pamuchinjikwa vamuroverera. Kune murume akanotora bhodhi rake muJoseph weArimatea. He was a follower of Jesus. Even Nicodemus, he was not among the 12, but he was a follower of Jesus behind the scenes. Trust under the board of Jesus was among the 12. There are times they couldn't know that no carries and no get there. No could tell police, but I required the Acts chapter 8. Ethiopian eunuch Mranda Wakandas akatabuda church in Jerusalem. Achizogera ku Ethiopia kumba. Mwari vakamutumira Philip akaparidzirwa mu desert akabhabhatidzwa. That's another man
who was not baptized in church, but outside church, but led by the Spirit of God. Amen. Muranda wakanda asipa list ya wana wakabatizwa mchechi maipindanga asipo. Why? Because akababatizwa na Philip mu desert. Philip atumwa na moya mchenda akababatiza Mungu. Kuchechi aninga Philip list ya madara ya serious na nasa wasata babatizwa. Why? Tinewandu wano flow of church systems was not the understanding of the Spirit of God. Some are teachers, some are prophets, some are pastors, some are evangelists. It's a five-fold ministry. In the gifts are different. I was related to this. We can look at this example. Ukura kwa kaita mwarine umambo wake wakafanana nenzo makura yakaita to an extent yakuti nzo ikaendeswa pane mapofu akamira matatu onzi bata inzo ndoya uyai mumwe anobata maringe engo yaari ari kumberi unogona kubata nyanga o the trunk ari pakati apa anogona kubata dumbu ari kumashure anobata zigumbombe vakanzi chidrowa inzou kana kuti explaina zvakaita nzou munhu anotaura chikamu chaabata. Why? Because haana kubata zvese and anenge achitopikisa mumwe abata the trunk nokuti iye abata gumbo. So not the battle irimo when you lack understanding on the things of God. The kingdom of God is so big to an extent yekuti Mwari unoita zvinhu nevanhu vake nenzira dzakasiyana. Kana ari Hosea akanzi naMwari enda unotora chifeve chinonzi goma urore. Mwari vakaita drama raita kuti Israeri paichatsura Hosea kuti Mwari havadi kuti urore zvifeve ndoba achatendeka kwaarobva ati kudii imi makava marorwa naMwari muri mukadzi waMwari Israeri but sei maakunamata zvifananidzo naBhaari maakutoitawo spiritual adultery. Mwari vakachuza kuita drama than preaching. Vanenge kuti Mwari hakuencourage kuenda kuchechi kana une imwe challenge vanoti kudii Simbe ngaiende kumujuru kwete conference. Simbe ngaiende kumujuru igone kudzidza zviri kuitwa nemujuru pachuru kwete kuchechi. Pamwe pacho Mwari vakarayira Jeremiah kuti enda unoona zviri kuitwa nemuumbi wehari kwete kuti enda unoona vamwe pastor, enda unoona imwe chechi, enda unonzwa imwe service, enda unoona zviri kuitwa nemuumbi wehari, kureva kuti Mwari unogona kudzidzisa vanhu in different dimensions. Sandobana nzomoto uyu haaparidze Kristu anonyadza anenge achitaura kune anongoumba hari kuti vamwe profeti vadzidze. Inenge tori conference. Even Jesu wacho paaiparidza kashoma paaitaura zvekudenga aitaura zvepano zvaagriculture ari kuti kwaiva nemukushi wembeu akakusha mbeu dzake dzimwe dzikawira padombo dzimwe paruware muri muservice baba iri conference pachirohwa agriculture. Can you imagine Jesus Christ of Nazareth, the one akabva kudenga wokuti hana chekudenga chaakutaura akutaura zvembeu mumunda zvoti dai pane vamwe vafundisi vagona kuti yatsana vana kudanwa shoko haripo zvachose ari zvokumunda paconference hombe yakadai so. He was teaching in parables. What is a parable? A parable is an earthly story with a heavenly meaning. So God can call somebody and teaching in mune imwe dimension yekuti when you lack understanding nekuoperata kwaMwari unoona kuti unongedzera munhu yekuti hana kudanwa. Andonyaya yanga taure mucheche ngaarove muchinjikwa hama dzangu chinonzi kuparidza Kristu rega ninyatsochipatsanura zvakanaka. Mukadzi aibuda ropa akauya akabata hanzu yaJesu, hem of the garment, akaporeswa. Chinoporesa is the person Jesus, but mukadzi uyu haana kubata the person, akabata hembe akapora. Saka chiri kuporesa mukadzi uchi ndiJesu, but through the cloth. But the cloth haina healing power. Ane healing power ndiJesu, but mukadzi atadza kubata Jesus the person akabata the cloth, yet ndokubva vane results, which means chinonzi Jesu mukuoperata kwake zvinhu zvese zviri pari. Kutaura upenyu hwakanaka, kutaura futi pfungwa yaMwari, kutaura rugare,
kutaura futi iye, he is the Prince of Peace. Kana kutaura zvepeace kuti asikurowa kuchinjikwa. Chinonzi Kristu my dimensions akawanda. Kana ari kuna Abraham paanoti Jehovah Jireh, inyaya yokuti asangana nedimension yaMwari yekupa kwawo. Moses paanoti Jehovah Nisi, aona rimwe simba rekukunda kwaMwari, akasimudza ruoko nechimbo pachikombo. So mazita ekuti Jehovah Shalom, Jehovah Nisi, Jehovah El Shaddai, my encounters akaitwa nevanhu vachiitirwa naMwari. But hazvina kuti Mwari ndi Jehovah Nisi in every area. In a certain area, ndi Jehovah Shalom. Saka mumwe anogona kuuya otoshumira the Shalom part of God obva aiwapota. Ataura zvemasimba ose. Iye wemasimba ose, Deuteronomy 8:18, anoti I'm Jehovah God who give you power to make wealthy. Clearly there is a dimension in God to make wealthy, to be successful in life. Muna Mwari zvirimo. Receive your house, receive your car. Zvine basa reizvozvo. Nyaombe ndeyekuenda kudenga. Yekuenda ndakuiramba. Ko yekurarama unoirambirei? Bozi kana yekuenda wakaipa uchiita zvekudaro, osimudza ruoko watokurowa nepfuti ugare waenda, unotoona uchidzikisa. Uri kuda kurarama. Kurarama kune vhangeri racho futi. Jesu pani pekuti aimbomira kuti andei kudenga aiwanza chingwa kuti vanhu vadye. Eating is part of the gospel. Saka uchiona vhangeri panotaura pamusoro pekutsanya, kuzvinyima zvokudya. Kuda kuti kudya itori lifestyle inototendwa neshoko. But pane nguva yaunozvinyima. Kuda kuti haufanirwe kushaya. Nokuti kunonzi kuzvinyima kumira zviripo. The mind of the brother was so dangerous to an extent that the father came running. Sati baba pavakamuona achiuya mukomana vakamhanya, havana kumbomira kutora hembe kutora bhutsu. The boy was naked. Hembe dzakabvaruka ari kuuya kuna baba. The boy asisina bhutsu. He is so hungry, but baba pavakamuona vakati I'll run without anything. Why? Because the first thing chinokosha is to be with him. Asatawa nezvinhu zvese. Why? Panjera utsvaga bhutsu nehembe dzake, mukomana ari pasi apa akamuona, achamuudza ufeo hwaakaita, madyiro neurombe hwaakaita, kuti mudhara hachakuda menhako. Ndauya kuzokuudza kuti Mwari anokuda. Kana chechi ikasakuda, Mwari anokuda. Kana vanhu vakasakugamuchira, iye ari ready kugamuchira. Nokuti zvakatora ropa remwanakomana wake Jesu kuti akufire. Hakuna chechi yakafira iwewe. Hakuna pastor akafira upenyu hwako. Akafira upenyu hwako ndi Kristu. Saka iye anokuda to an extent yokuti waita zvese zvinonyangadza. He's staying saying you are welcome. But the problem yako ndeyekuti mukoma wakakasika kusangana newe. Ende chakaita kuti utende vhangeri ramukoma anogara pamba. Beware of somebody who knows the scriptures very well, but who is not being led by the Spirit of God. And I'll give you an example. The example of such a preacher is the devil. Why? Because Matthew chapter 4. Jesu anonzi na Satani. Zvida ndenza kubva pamusoro apa. Nokuti zvakanyorwa zvichinzi, haatendere tsoka yako kurovera padombo. Even the devil can quote scriptures. Aikota kupi Psalms 91 verse 11. Kuti kana washetuka hatendere tsoka yako kurovera padombo. So Satani anoti kuna Jesu, shetuka, for it is written. So it's no longer about the written word. It's all about the revelation, the relationship with God. Why? Because kune written word inokuremadza. Jesu akadi kushetuka kuti zvirimo mushoko ndakushetuka. Haana kudaro. Akachaka the mind of the Father, although there is a written scripture concerning that. So ukangosvikawo pariri kuvhurwa, even nemunhu asina kuvhurika, unongoitenda. Because anokutsimbidzira kuti isati tenderero apa. Vese ari kukuvhara ichi torigara tiri mushoko. Chese chatopikisa nemavhesi apa. That is chapter 14 verse 4. Baba noti vabereki vaSamsoni havana kuziva kuti it was of the Lord who was seeking an occasion to destroy the Philistines.
Why not Samson angati kwa beriki wake ndiperekeze ku Timna ndine msikana wa Filistia wandaona ndoda kumurora waberika wanakufara. Why? Because waberiki wake according to the scriptures Deuteronomy chapter 7 verse 3 do not intermarry with other tribes. So waberiki wake wanati wini washaye msikana kanaka pa wana wa Filistia wana wa Israel. Why do you go to the circumcised Philistine? So the parents were correct according to the word, but they were wrong according to the revelation and the plan of God. Samson anamvira arora aitaura statement yeti ndoda kurora. Saka Bible rangarambidza kurora kwete kuda. Ukaerenga zvakanaka Samson haana kurora. Pese paida kurora itistebwa pese arora. Kuna kuti Mwari vaishandisa kuda kurora. Say a weapon, a platform yekutsika. It was of the Lord who was seeking an occasion to destroy the Philistines. Uyu manje uyu ndianorora shoko because anenge achivhura pese paapikisa anenge achivhura. Haisi nyaya yekuvhura chete, nyaya yekuvhurikawo pakuvhura. Uye nekunzwa nekutsvaka pfungwa yaMwari kuti inoti kudii. Ngwarira mukoma vanogara pamba vanoziva kutaura kwababa zvokuti vakauya pedyo newe unomuudza ndi baba vatuma. Munoziva here kuti Absalom paakahwina vanhu kuti vauye kusati kwake achipandukira baba wake achitakuwa achipandukira King David. Iye kuti zvanzi Judges 2 Samuel chapter 15 aigara murodhi inoenda kumba kwamambo. Iye Absalom mwana wamambo. Vanhu vakauya nezvichemo achida kupfuga mai vasimudza don't worry. Dai maita munhu anonyasonzwa nyaya dzenyu dzaigadzirika musha. Akahwina mwoyo yevanhu. Sei akahwina mwoyo yevanhu? Number 1, haana kuenda pasaiti pemba yamambo. He was in the way. Kureva kuti unenge uri mu-right way but pa-wrong place. Kureva kuti unenge uri mu-right church iri kuparidzwa Jesu but in a wrong spirit. Uri kuaijekwa kusvika kwamambo chaiwo. So Absalom akahwina mwoyo yevanhu. He was not anointed to rule. Mukomana akacalculator. Mukomana anga ane intelligence. Akagona kudhila nemindset yavanhu kuti kuhwina vanhu unoita sei. Hama dzangu vhangeri rekuhwina vanhu rakachipa. Vhangeri rekuti vanhu vaponeswe rakatora ropa raKristu rinodhura. Ndikatoda kuti ubude chechi yenyu upinde dazvindinetse. Kungotsvaga kuti mufundisi wako anonzi anoita nezve orova stereki. Wega unotobva pano uchiti saka ashuwa itsotsi remunhu igava. Avatsano vari raita. By common sense I can win you to my church. But can I be led by the Spirit of God? I'm driven to win you, to win your soul unto Jesus. Shokuti wapinda yedu haisi nyaya. I'm not moved ndakuparitsira urege wapinda church yedu hadina vana dhiri nazvo. Why? Because pamunogara kuchinoi. Sure here kuti every Sunday nemhuri yako unopesa wabroka nekunamata. Nekuda kungopinda yedu chete. That's my brother Apostle Gabo. Church ndinzwe chakapa baba kumhanya mukomana achidzoka kumba. Haisi nyaya kuti kwawo kudagara achimhanya. Vakaziva kuti ndine mumwe asina kubva abva pamba ane judgement yake pamusoro pemukomana ari kudzoka. Saka ndikanonoka kusangana nemukomana akaonekwa nemukoma aparara. Tine vakoma vagere muchechi vari mumba mababa but vasina kubvira vatumwa nababa vane mafungiro avo pamusoro peupenyu hwavo vanhu. Thank God for the father who came running. Saka ndati Mwari ndipewo tsoka ndimbomhanya kuhama dzangu kuti musanyeperiwe naana mukoma. Mudhara anokuda zvakadaro. Nyasha dzacho anadzo. Zvakatora ropa rake kufira iwewe type yako nezvese zvaunoita. Hakuna anokupa judge. There is no more condemnation. Wakuru kune nyasha dziriko dzinodzikinurwa nekuponesa munhu. Ariko ane nyasha newe. Ari mumba sababa kwete samukoma. Ndamira pano ndakapinda mutsoka dzababa kuti usati wahaijekwa nemukoma. God still loves you. Anokuda ufunge zvakatora ropa rake nekutambudzwa kwake. Dai ndiri nini handiri kufira hazviite. Ndine mhuri ufunge handigone kufira wewe, sorry. And I think that pastor wako angakufire.
Ozotsvaka kumbabvunza kuti dzara ndikakanya mungatofawe mimi. Anonzi kuti shamwari tamushi ndine mhuri. Saka isu sevanhu hatigona asi anogona ndewanda ndikuudze ndiJesu. Amen. The door is still open. Tikwanza vazhinji achadzoka zvinova kuti akambouya. Saka kuuya kwaakaita ndokunonzi kuti gospel ka akauya akafira vakadzi vese zvikanzi ani nani anotenda Mwari anoponeswa. Second coming haisi salvation judgement. So judgment yakuside warning. Gospel is first coming and the door is still open. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you so much. We meet again. Mwari wakitire nyasha. Rega indi tendere baba vashumire. Vazviti. Amen. Tenda ndidzitsa. Mwari ngavakudzwe.